Kwedu no mabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi mwedzi uno waGumiguru. Tiri kutanda nonhau yakadoka iri kuitika nozuro kusvikira nanyasi yokuti wanhu usisisi wakavhiringidziwa, kukubiwa, kuparadziwa midziyo yavo nokubirwa novamwe vachiridziwa pfuti kunzvimbo yoMatobo nozuro. Kwakaita motika dzinopfuura nomwe dzowanhu ZANU-PF dzitori dzakanyoriwa pamimbapo kuti ZANU-PF, dzimwe dzakatobva kumatunhu okumashonaland chaiko, zvinoita kunyadzisa. Ipapapa wamwe wanamai watoburika vachikumurisiwa mbasha, wamwe wakatemiwa, wamwe wakaitiwa zvino nozvino, kurohwa nokudini, wamwe wakaumburudziwa mumatope. Idi pakaita kunyangariwa. Vanhu vava vanobva vaita kuhwadza nokuti vanofungidzira kuti nyika yese pasi rese inotadza kuona. Tototenda iro dandemutande rinoramba richitanika zvinhu zvakadari pachena. Ivo bato rosisisi vagotoita mureketo wavo vachihwadziwa fani nozvozvozvo zvanga zviri kuitikazvo. Wakabva wareketa kuti watoita zvese kutora mavhidhiyo nemapikicha nokuti wanyore tsamba pokare kudunhu rosadhaki nokuti kune zvinoburika chere. Ipapa pakaita kunyangariwa. Zvanyasi kunzvimbo yoinsiza kwanzi iko mumwe muriri mudare reparamende Jasmine Tofa akubiwa zvakaita kunyangaritsa, akatoendesiwa kuchipatara ipapa. Aiye nevamwe vache waita kukubiwa zvinotoita kuhwadza. Wamwe wanomiririra mudare reparamende pokare ana Xaxa nana Moloreke pakaita kunyangariwa, wese hukubiwa. Idi zvakaita kuoma. Mapurisa andoreketa kuti takanyepiwa kuti wose CCC pabodzi no ZANU-PF ndo wanga wakuenda kuomangariwa ikweyo kumapurisa wati wari kuferefeta. Idi pasvino bapa rekai tigone kuti kunoburikei. Wapwere wokutinwa kuti waya waikiwa, idi zvakaita kuoma. Wabereki wandobvumirana kuti waaike nzvimbo yebodzi, asi zvinoita kuhwadza. Idi mweya yavo wapwere wanga izorore murugare. Zeki yaburitsa iyo kuti gwaro rovavhoti richasenzesiwa mukupatsanura nzvimbo kwairapo manje kwairino vanhu vanovhota wakanyoresiwa vanoita mamiliyoni 5 nezviuru 700 zvinoina no343 5,804,376 pachirungu. Ipapapa kwaiguta raHarare ndo rino vanhu vakawanditsa wakanyoresa kuvhota wakuda kutosvika miriyoni. Kotera dunhu reMidlands, kotera dunhu reManicaland, koti mashonaland yokumadoka zuva, koti mashonaland yokumabuda zuva, kozoti masvingo, koti mashonaland yopakati, poti matebeleland yodzauru, pabodzi pounobulawayo zvizopedzisira nomatebeleland yodzasi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiteera sei, tinoramba tichindokunyepai. Kwai kuno vafundi vanofunda pachikoro choGreat Zimbabwe choyunivhesiti cho kwai wasungiwa nemapurisa kureketa kwanyasi vanga vari kuda kubvunzana nokureketa kuti woita sei nozvokukwira komari dzofundodzo. Ipapapa tatomirira kuti timbwe kuti zvinenge zvichiteera sei, asi kwai magweta anoita kodzero dzevanhu atoenda ikweyo kuti zviite zviri nani. Ticharamba tichikunyepai kuti zvinenge zvakadini. Felix Biri kwai agopuwa bhero, ndiye munhu wokutanda kuna vanhu vese vokunyatsime wakasungiwa kuti agopuwe bhero. Apuwa bhero rozviuru 20 zvomari yomunyika. Tikutotendawo Zimbabwe Human Rights NGO Forum ndo wagoita kuti nyaya irambe iri kumatare dzimhosva pokare nokutoti kuwamubhadharire mari yobhero yo. Toramba tichizvitenda tichidai zvaenderera mberi. Wamunangarwa nyasi wanga wari kuguta roBulawayo kwanga wari kuparura zviri pamutemo
nyaya dzohurukuro yogukura hundi wagoti wana mambo munzvimbo dzomatebelerendi ndo wanofanira kunge wari kutungamira nhaudzo, ndo wanga wari kunyepiwa nokuti wanofanira kugoita sei kuti nhaudzo dzigoreketeke zvakanaka. Tiri kutenda kutoti ndoke kutanda mumakore anoda kusvika 40 kuti hurumende igorekete zviri pachena nyaya yogukura hundi. Rekai tione kuti zvinopera chere. Ipapapa wazhinji wandoti tinowaziva vanhu vangu yesarudzo inenge yadari, vanenge vakuita zvokuti vandotsvake mavhoti. Manje apa vanenge kunge vari kutovhura panotohwadza chaipo. Rekai tirambe takaringa. Wamunangarwa waisa nyasi mudare rinotungamiwa namutongi akasiya basa mafiosi cheda kuti rigoringe kuti kutekaidziwa kubasa kwakaitiwa nomumwe komishina weZimbabwe Anti-Corruption Commission John Makamure kwakambomira sei. Ticharamba tichikunyepai kuti zvinenge zvitekaira sei nokuti wanenge wachizviita sei. Chedu kuringa tigokunyepai mabuja ipo zvinenge zvaakuitika. Tiri kufara kuti kachikwata kedu kewapwere wakaenda kuGeneva, Switzerland kwawainoita zvokutamba nomarobhoti ikweyo wachinhadzira zvinhu kwaindo kaitako kutanda watokunda wamwe wese wepasi rese chaipo. Tiri kuwarovera manja, tatomirira kuti wabenhuke tigoona kuwarovera manja kunowatambira kunhandare yondege kuHarareko. World Food Program yagoti iyo makwiriro zvinhu munyika zvokudya akakwira nozvinoita zvakapetiwa kana kunge kada kusvika kashanu kuita 423, 493%. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapapa unotoona kutoti zvatinoreketewa noyo Zimstead zvinenge zvomanyepo. Musiyaniro wacho wazvinobva zvaita pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tirambe takaringa asi zviri kuita kuhwadza. Chibuku Super Cup kureketa kuno kwaibulawayo Chiefs pabodzbono Herentals ndo dzichasangana kumutambo wokugumisira. Dzakakunda zvikwata zvadzaitamba nazvo nozuro uno nomapena. Tiri kuti makorokoto. Rekai hedu tigoringe kuti zvine chere zvazvichaita zvimwe. Tiri mumakorokoto pokare, Wakomana wokwedu wari kutamba mutambo T20 wopasi rese uya wari kuAustralia wakunda chikwata choIreland nomumhanyo inoita 31 runs. Tiri kuramba tichitenda iye Sikandaraza Nyasi aita mumhanyo inoita 72 ndiye abva anzi akona kutamba kupfuura wese. Tiri kuramba tichizvitenda izvozvo. Tiringedzo pasi rese. Transnet yagoreketayo kuti kuSouth Africa yapedza nyaya yekuramwa mabasa kwanga kuripo nomabasa wayo. Wanyorerana pasi dhiriro makore 3 sokureketa kwawo. Rekai tigoone kuti zvinodini. Ipapapawo munyika yeSouth Africa makuhwadza kuti kunzvimbo yeJoburg kureketa kuno nzvimbo dziribe kana donhwe remvura. Pakaita kunyangariwa. Idi kana tiwanyepa kuti gorekai yofunga kuti Zimbabwe inotadza kusvikawo kwamuri. Ipapapa iri kuratidza kuti yatomumhera chaimo kusvika nokuti pakaita kunyangariwa. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiita sei. Hakaende ichirema kureketa kuno wagotiwo waisa mutemo wari kubvuma kuda kuti uendesiwe kupasisiwa kudare reparamende kuti wanhu wokunyikako wagokwanisa kuboya mari yomujandirere yawo imwe yacho wasati wasvitsa makore omujandirere. Kambani inochengeta mari yoNAPSA yakufanira kuti ichibvumiwe kana mutemo uyo ukachinjiwa. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichipera sei. Apa isu tiribe kana donhwe chairo ropensheni pakaita kunyangariwa chaipo. KuGhana wanenge wakubvumirana manje kuti wachipiwe mari imwe yechikwereti noIMF. Ticharamba takaringa ipapa asi mari yawo kwairita kukubiwa nomari dzopasi rese. Pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuona. Yakuda kutofananawo noiyo mari yekwedu RTGS iyi. KuTunisia kuno zviuru zvowanhu vari kuratidzira kuti mutungamiri wenyika Kais Saied aburitsiwe asi yebasa. Rekai tigoone kuti vachasvika kupi. Ivo kuTunisia ndo wakambotanda pokare zviya zvokumukira wakuru wehurumende zvakaita kuti kunyangwe nana Gaddafi chaiwo watize. Rekai tirambe takaringa.
kukata mutambo yobhora yopasi rese yakafita kubhowa kureketa kuno vanhu vachatoita kudichiwa nayo chaiyo mitemo yavo ikweyo yavanoramba vachitoreketa kuti mitemo yechimoziremu haaidi heno mabuya angu kuti zvakambodini ipapapa kuri kunzi vanhu vese kunyangwe naanakadzitape chaiwo anenge andonyora masoko ari kureketa kuti hurumende iri kuita batusvinu anobva atopinziwa mujere. Mukaona pakadari muziva kuti pakaita kunyangariwa apa kwaiva vanhu vanakadzitape vanobvumiwa ba kuti vagotore mapikicha nemavhidhiyo kunzvimbo dzinogara vanhu vasiri vemunyika iyoyo. Mabuja pakaita kunyangariwa asi rekai tione kwazvinoperera. Ndini wenyu MhanduweWeNhau, tiboya nezuva ramangwana.